Saka zvese zvakazogumira munzira. Kana nemari handina kana sendi randakadya pa4,000 US yandakanga ndabata ndatengesa vocha. Yese akatora. Alright. Mapurisa imi muchipinda musungwa haana kuita here tsvakurudzo yekuzama kuongorora nyaya iyi? Mwana we3 years uyu ainge akarepwa here zvechokwadi kana kuti dzaive nhema? Hazvina here kuitwa tsvakurudzo? Tsvakurudzo dzakaitwa akatariswa mhandi kwenguva yakareba yaikwana kuita gore ndisati ndatongwa. Ndokubva ndazotongwa, asi matongego andakaita ndakatongwa ndichinzi ndiri kutongwa through experience yevanotonga. Asi nyaya inini nyaya yandakandisingaisiyi. Makapikira makore mangani? Ndakapikira makore anokwana kuita 10 ndichipikira nyaya iyoyo. Ndakabuda 2019. Mwana uyu ari wakuita musikanzwa. Saka handizivi kuti ndoita sei. Ndikati aiwa chimboenda kuChatswedzi, umboenda kuvakuru vekuChatswedzi noti ndina vakuru mberi kwangu. Unonzwa kuti ungaita sei nemwana uyu. Wakaenda vakanotaurirana. Asi Francis unoti ndakadanana nemukadzi uyu tikagara tese 3 days. Agara 3 savambosungwa nokuti vanoshungurudza mwana vanomunyima chikafu. Ndimaida kusungiswa. Alright. Vakanoripota muna kuuya muchisungwa. Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirari 263. Pano patikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani padhis YouTube channel, kusubscribe mahara utina on the notification bell. Isusu seveHatsirari 263 tiri vanhu vevanhu, tinosvika ikoko kunenge kwaitika nyaya dzenyu. Saka kana uchida kutitanga une nyaya yaitika kwauri ikoko, tinofamba tosvika. Nhamba dzedu ndo dzakanzi Hatsirari contact, titangei tisvike ikoko. Nhasi ndichakurukura naDedera ndinavo, tichakurukura nyaya yavo ende inyaya yabata nyika ichabata nyika yeZimbabwe. Inyaya futi inini yakandirwadza. Rimwe side inorwadza, rimwe side inodzidzisa. FCM muchiona video ende ivo vachataurawo side ravo renyaya yavo kusvika zvakazovapa kuti ivo vasvike mumatambudziko avainawo izvezvi, nekuti mwana wavari kuchengeta ari kunzi ane musikanzwa unotyisa. Vadikani, nyaya iyi taitora kuno kwaGutu. Makadii? Tiripo hedu, makadiiwo? Tiripo. Isusu yaHatsirari 263 tauya kuno kuti tinatsozivisisa nyaya iyi. Semuzuro watakaita takati aiwa regai tisvike pari paground tikurukure. Notenda. Munokwanisa kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti kuno kunonzi kuchii? Aiwa, tinotenda. Tinokuzivisai mhuri yeZimbabwe kuti kuno kwatiri kunonzi kwaGutu. Tiri munonzi Maserima, Machiriga. Tina sabhuku anonzi Semudzo, tiri muSemudzo village. Indinonzi Majoni Francis. Alright. Uri sei upenyu? Aiwa, upenyu huri nani. Alright. Upenyu huri nani. Alright. Tine hama yedu yaita kuti tisvike panapa, da kuti mutaure zita rake nemubva mamutenda, nekuti munhu iyeye ane mwoyo wakanaka. Ichokwadi. Taurai nezvake. Ndine munhu akandibatsira kuti ndikwanise kupinda pachirongwa ichochi chokuti ndizivise mukomana wangu wandakagara naye pano. Takabvira makore, tava nemakore anokwana kuita 5 tataura nyaya iyoyi, vachindivimbisa kuti aiwa zvichaita, ndichakupai vanhu vachaita kuti vadii vagokubetserai. Vanonzi vaJonga Murewa, vanobva kuHarare, vanoshanda kuEconet, vane famu yavo iri kuMarondera. Ndivo vakaita kuti ndiwane rubatsiro rwakafanana neirwo kutambirai kwandaita kuno. Ndivo vaita kuti musvike pano. Saka ndinotenda vaJonga nebatsiro yavo yavaisa kwandiri kuti zvimwe zvinhu zvigone kubuda pachena kuno kwaGutu kwaSerima, Machiriga muraini maSemudzo. VaJonga makavashandira zvenguva yakareba sei muchishandidzana navo? VaJonga ndakavashandira makore anokwana kuita masere 8 pachirungu. Ndakatanga kushanda navo 2002 kusvikira 2008. Alright. Chakaita kuti mupinde mujeri zvakakonzerwa nei? Chakaita kuti ndipinde mujeri, ndakanga ndaita mari. Saka pandakaita mari ndakanga ndatengesa fodya. Mukadzi wandakanga ndinaye akachiva mari yandakanga ndinayo. Ndokubva andiisa mujeri achiti ndarepa. Ainzi arepwa? Ndiani ainzi akarepwa? Waipomwerodzerwa mhosva achinzi marepa? Mwana. Anga ari mwana, anga ane makore 3. Anga ari mwana wani? Anga ari mwana womudzimai. Iyeye? Iyeye. Hamuna muzvaramisa? Hatina kuzvara tese.
Alright. Ati marepa iye chaakabhenefita muchipinda musungwa akatorei? Ndingatongoti pakurarama kwatanga taita tese pazvinhu zvatanga tinazvo kubva tatorana, ndingatongoti hapana chandakauya nacho kuno. Ndakatongobva pandaisevenza ndichitogwa nemapurisa ndichienda kujere. Kubva ipapo pandakadzoka kujere handina kana 1 chandakakwanisa kutora pazvinhu zvese zvandakanga ndaunganidza tiri vaviri. Munokwanisa kutaura kuti mamaunganidza zvinhu zvakawanda? Yanga iri towards Christmas. Saka tanga tatenga marata, tanga tatengawo imwe midziyo yokuti tikwanise kuuya kuzorarama nayo kuno kumba tizovaka. Motikari takanga tapiwa yokutakura zvinhu zvacho zvatakanga tatenga kuti tiuye kuno. Saka zvese zvakazogumira munzira. Kana nemari handina kana sendi randakadya pa 4,000 US yandakanga ndabata ndatengesa kocha. Yese akatora. Alright. Mapurisa imi muchipinda musungwa haana kuita here tsvakurudzo yekuzama kuongorora nyaya iyi? Mwana we3 years uyu ainge akarepwa here zvechokwadi kana kuti dzaive nhema? Hazvina here kuitwa tsvakurudzo? Tsvakurudzo dzakaitwa, akatariswa mwana akawanikwa pasina kana zvaakanga aitiwa. Ndakagara parimandi kwenguva yakareba yaikwana kuita gore ndisati ndatongwa. Ndokubva ndazotongwa, asi matongego andakaita ndakatongwa ndichinzi ndiri kutongwa through experience yevanotonga. Asi nyaya inini nyaya yandanga ndisingaisiyi. Makapikira makore mangani? Ndakapikira makore anokwana kuita 10 ndichipikira nyaya iyoyo. Ndakabuda 2019. Alright. Makabuda apa pamunozoshandidzana navajonga? Pandakabuda handina kukwanisa kuzoshandidzana navajonga, ndakangonangawo kuno kumusha. Asi vajonga kwandakanga ndiri kujere vaiuya vachindiona, vachindibatsira nenzira dzakasiyana siyana, vachindivigira chikafu, vachinditengera hembe dzekupfeka ndiri kujere ikoko, vachinditengera gumbeze. Chikafu ndo chaitowanda, ndo zvakandibatsira ndiye munhu akanga ari vhizita rangu guru ndiri mujere. Alright. Ko vamwe veukama vaikwanisa here kuuya kuzokuvhizitirai vachikuona? Veukama pane munhu 1 akauya, hazvanzi yangu inogara kuMvuma, anonzi Veronica Majoni. Ndiye munhu mumwe chete akakwanisa kuuya kuzondiona pamakore andakagara, kamwe chete. Asi vajonga vaiuya? Vajonga vaiuya pavhiki imwe chete, vaigona kuuya mazuva 2. Kubva ndiri kuchikurubhi ndikaenda kuCentral, ndikaenda kuBhindura, ndikaenda kuMangangani, kuBuruwayo, ndichibva kuBuruwayo ndichizopedzera jere rangu kuKadoma. Ndakaita 6 years ndiri paKadoma. Alright. Dedi, upenyu hwemujere hwakamira sei? Upenyu hwemujere hwakaoma, hama yangu, handiri kuudza nhema. Unosangana nematambudziko akasiyana siyana, kurara usina kufuga gumbeze, kurara kufamba usina kupfeka, nokuti hembe panguva yandakapinda inini jere kwanga kusina. Asi ndakazobuda inini jere raakuita serakanga raanani, nokuti yakanga yava ZPCS. Pandakapinda mujere yaiva ZPS. Yakazenge yava Zimbabwe Prison Correctional Service, asi ndakapinda iri Zimbabwe Prison Service. Muchisungirwa mhosva yandisina kupara? Muchisungirwa mhosva yandisina kupara. Alright. Tinoda kuenderera mberi nenyaya. Chakazoita kuti tive nemukomana ari pano muzuva ranhasi, tichakurukura naye hedu zvenguva diki diki kuitira kuti veukama vake vabatsire munhu uyu, vange vachimutora vanti vange vachimuona. Chii chakakonzeresa kuti Trevor ave pano? Chakakonzeresa kuti Trevor ave pano, akasiyiwa pano pamba zvisina tenderano namai vake. Hatina kutukana, ini ndakatobuda ndichinopfudza mombe. Tangirai kwakatangira nyaya kusvika musangane namai Trevor, mubve majekesa pakuti makamabuda mujeri pamakasangana namai Trevor. Pandakabva kujere ndipo pandakasangana namai Trevor. Ndokubva ndaitawo semunhurume ndikapfimba mudzimai, ndapfimba musiwo, ndapfimba mudzimai, ndokubva taparadzana kwemazuva 2 indichidzoka kuno kumba, ivo vachisara kwaGutu vachiti vakudzokera kumusha kwavo kwavaitaura kuti vainge vachigara kunharira. Alright. Ndakazotadzokera kwaGutu, ndava kunotenderana navo zvatakanga tataurirana kuti musi papera mazuva 2 tichange tichisangana kupi? maGutu, ivo vachibva kunharira. Pavakandiudza kuti mari ndinayo yokuuya.
Saka pandakazodzokera kwaGutu papera mazuva maviri aya takandosangana namai vaTrevor. Ndokubva ndatora navo ndikauya navo kuno kumba nevana vavo vaviri kuzoti tigare. Makaita nguva yakareba sei muchifambidzana namai Trevor? Nguva yedu yanga isina kureba, ndakafambidzana navo kwenguva pfupi. Kana ndikataura kuda ndingati vhiki inogona kunge yakakura. Pamazuva ndakafambidzana navo kusvikira ndizovatora. Muchitanga kugara nese? Ndichitanga kugara navo. Manga mazvipira kuchengeta vana? Ndanga ndazvipira kuchengeta vana. Ndine vana asi vangu vana vakura vandanga ndinavo panguva iyoyo. Makatomborora? Ndakamboroora mudzimai wokutanga. Musati mapinda mujere? Ndisati ndapinda mujere. Mudzimai iye akaenda akandisiyira futi mwana, asi mwana anga ari wangu. Ndikachengeta mwana iyeye kusvikira akasiyiwa nemakore 2. Ndikamuchengeta kusvikira mwana iyeye azotorwa futi namai vake vachienda naye akura. Vakaenda vakadzoka vakauya vakazotora futi mwana ndobva vazoenda naye. Zvamakazvipira kuchengeta vana namai Trevor zvakazofamba sei vachiuya kuzogara pamba pano matanga kufambidzana zve1 week? Chii chakazokonzeresa kuti Trevor anga achisara panapa? Ndingati ndakanga ndatora munhu akanga agara ane rwendo rwokudarika, nekuti handina kutukana navo, handina kurwa navo muwiki iroro taiwirirana chaizvo kusvikira nditore vauye pano pamba. Asi pandakazobuda ndoenda kunofudza munhu, ivo vakasara vakaita fungira mumwoyo ndokubva vatotora zvinhu zvakanga zviri pano pamba vakarongedza kubvira kuchikafu chandakanga ndanovatengera kwaGutu kwacho kwandakanovatambira. Musi wandanovatambira ndakatenga chikafu, zvese zvinhu zvandiri kutaura nezvazvo vakarongedza vakaenda nazvo. Kutiza kwakaita mai Trevor vachibva pano pamusha vachiba chikafu nehuku dzepa Next Door, vakasiya chii? Shura ravakasiya pano randingatoti nezvinhu zvakandikatyamadza, mwana wandakaona akangogara pano pamba pavharanda. Ainga akura sei mwana? Mwana uyu anga ane mwedzi inokwana kuita ndingati 6 to 7 months yaanga anayo. Ndiye anova Trevor? Ndiye anova Trevor ari pano uyu. Saka handizivi kuti pakuberekwa kwavo vana ava wandinaye inini anonzi Trevor neanonzi Trish. Uyu Trevor anonzi vakanga vachitiwo haasi mwana wavo, vaiti mwana womukoma wavo. Mukoma wavo wacho wavanotaura vaiti akazvarigwa, vaiti akaroorwa kuChatswedzi kunonzi kuSouthdale. Saka ndakazofamba kunzvimbo inonzi Southdale nemwana uyu, ndakaisa papfudze ndichitsvaga vanhu vane senemu iyoyo. Vandakaona vakaramba vese vachiti hatimuzivi. Mwana akasiyiwa ne6 months? Hongu. Makamuchengeta? Ndikamuchengeta muri 1? Ndiri 1. Ndakanga ndisati ndava nemudzimai anova ari kumuchengeta iye zvino uyu. Ndaigara naye ndiri ndega. Kwandaenda ndakamubereka, ndakamuisa papfudze. Pese pandenge ndichifamba ndaifamba naye. Vanhu vemunharaunda muchivaudzawo nyaya iyi kuti ndozvamaitirwa vantu kwaSabhuku, vakaitonga sei nyaya iyi? Vanhu vemunharaunda vakasiriswa nenyaya iyoyi. Vakazama, vakambozamawo nepavakagona napo vachindipawo rubatsiro rwokuti dai mafamba makadai, dai maenda kune vatanzwa kuti vanonzi kwaMahachi vari kuGondwi, dai maenda kune vanonzi kwaMahachi vari kwaZengeya. Saka ndakafamba nzvimbo dzakasiyana siyana ndichingonzwa senemu iyoyo, asi zvakashaya basa. Mwana uyu ainzi baba vake vanonzani vachitaura ivo mai Trevor? Vachitaura vaiti anonziwo kwaMahachi, asi zita rababa first name harina kutaura. Vataura second name? Vakangotaura senemu iyoyo yokuti Mahachi chete. Mukadzi uyu maisaziva zita rake? Mukadzi uyu zita raakandiudza ainzi iye Melissa Madziva. Ndiyo senemu yaitaura kuti ainge achishandisa. Ndeye kutaura nemuromo, hazvina chitupa chandakaona. Kuti Melissa Madziva? Aingoti ndinonzi Melissa Madziva kana kuti Mahachi. Hamuna kubvira maratidzwawo hama dzake here kana kuudzwa kumusha kunobva mukadzi uyu? Hama dzake handina kana yandanga ndati ndaona.
nokuti tanga tichiri vanhu vanga vachangotorana, asi kumusha iye aingondiudza kuti ndinobva kunonzi kunharira kuchifu. Makambokuenda here? Handina kukuenda ende munoshaya pekutangira. ende ndinoshaya pokutangira kana kuti ndifambe handitombokuzivi. Alright. Kumapurisa makambosvika here makavazivisa nyaya iyi mazuva yakaitika? Mazuva akaitika nyaya iyoyo handina kutora mazuva maviri ndashayiwa mudzimai pano pamba. Ndakaenda kumapurisa kunonzi kuChatsworth, RP Chatsworth, ndikanotaura nyaya yangu zvairi. Vakanditi chitipai madetails emukadzi iyeyu, zita rake nesenemu. Kana zvadaro tigotsvaka mudzimai iyeyu. Inini ndipo pandaitsvakawo nerutivi. Saka kubva ipapo havana kuzenge vazondipa feedback yokuti takamuwana mudzimai. Makanzi mwana chengetai? Vakangonditi chengetai mwana, kana tazoona rimwe zano tinogona kuzoti mwana agozochengeta kuwilfare. Asi namanje mwana ndingori naye. Makambozama kudzokera kumapurisa? Ndakadzokera futizve kumapurisa, ndakaenda kanokwana kaviri, kanezuro ndeketatu. Pechitupa makaenda vakatichi? Pechitupa ndakaenda vakangonditi hatisati tamuwana, asi tichagona kuzokupa rubatsiro rwokuti akwanise kupinda chikoro achibhadharirwawo nehurumende. Saka kubva ipapo handina rubatsiro rwandakati ndaona. Mwana ndiri kutobhadharira chikoro ndini. Alright. Mwana uyu makamurera sei sezvo muri munhu wechirume ende munenge muchida kuzama kuenda kubasa muchibatanidza kuti zviite? Maimurera sei? Maimusiyira ani kusvika akure kusvika pari nhasi? Ane makore mangani? Iye zvino ava ne8 makore. Right. Maimurera sei? Mwana uyu ndaimuka ndichibika porridge ndomupa odya. Kana ndine kwandinoda kuenda, kwandinoda kunosevenza, ndaenda naye unodya kwandinenge ndichishanda ikoko. Topuwa tose chikafu. Kana ndakudzoka ndodzoka futi nemwana, ndouya ndomugezesa, tobva tarara. Makuseni ndomuka futi ndichiita seizvozvo kusvikira nhasi azowana aimuchengeta maya. Makaroora mwana uyu ane makore mangani? Ndakazoroora mudzimai uyu, mwana uyu ava nemakore 6. Alright. Ava ne6 years. Asi imi muchichengeta uyu, pfungwa dzenyu hadzina kubvira dzapindwa nemweya wakaipa here muchimuchengeta? Zvongoti hazviri nani kuti ndirasa sezvo araswa namai vake nyakutumbura. Pfungwa dzangu inini hadzina kundiisa ikoko nokuti ndakatambura kwenguva yakareba ndiri muusungwa. Saka ndakaona kuti uyu mwana haana chaanoziva. Saka ndiri munhu anga achitova neushingi nekuda kwezvandakanga ndasangana nazvo. Saka ndakangozvipira kumuchengeta semunhu, ndikati mwana hapana wandikamurasira. Akaraswa namai vake, asi ndichakwanisa kumuchengeta kusvikira azowanawo hama dzake. Alright. Hongu takamirira kuti tiwane hama dzaTrevor, but tiri kunzwa kuti pane maproblems avepo ekutoti imimi makuzvitadza zvakukuremerai neeji yaainayo zvaizvizvi akunetsa pamwe zvakudawo hama dzake. Angava maproblems akaita sei? Maproblems andingataura andiri kusangana nawo kumwana ndeyekuti mwana pano pamba ari kugara zvakanaka, ari kudya, ari kugeza, zvese ari kuzviwana. Asi ava neproblemu yokubva pamba asina kutaura. Ari kuenda kumaraini. Kumaraini kwaari kuenda havasi veukama hoko angu, muraini medu mazemudzo, achinotaura zvakasiyana siyana zvinoitika kumba, kusanganisira nzara asi achidya, kusanganisira kusabatwa zvakanaka achitaura kuvanhu. Saka handisi kuziva kuti iye zvino ndoguma nekudii. Asi mwana munozama? Asi mwana ndinozama, nepandinogona napo anodya, nepaanogona napo anobikirwa, zvese. Chamuinacho anodya? Chandinenge ndangowana panguva iyoyo naiye anenge achitochidyawo ichocho. Alright. Mune mashoko here amunoda kusiyira kumhuri yeZimbabwe tisati takurukura namama vari kuchengeta mwana ende tisati takurukura naTrevor? Daugana timusiye nhamba dzenyu, mashedzera nhamba dzenyu. Ndinokutendai. Mashoko andinawo kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti mhuri yeZimbabwe ndinokumbirawo rubatsiro kwamuri kana pane anenge achikwanisawo kuti pandinoremerwa pane zvimwe zvinhu zvamunongoziva zvinobatsirwa kuvana, kutokumbira kwamuri kuti mwana uyu akwanise kubatsirika. Anoziva kune hama dzake, anozivawo zvinodyiwa nemwana, anozivawo zvinopfekwa nemwana.
pamararamiro ake kusvikira azowanikwa paanokwanisa kuchengetwawo nehurumende kana kuti nemunhu wekunzinzare kwake. Saka maproblems andiri kusangana nawo iye zvino ndeyekuti mwana wandigere naye handizivi vabereki vake, ende mwana ava kundinetsa nekuda kwokufamba achienda kumaraini achinotaura zvakasiyana siyana zvepanopamba zvinokwanisa kundishoresa, asi ndakabva naye kure ndichimurera. Saka ndaakutya kuti ndinopedzisira ndamushaya kana kupedzisira afira apinda tsaona nedzimwe nzira dzakasiyana siyana ndakagara naye, zvinova zvinozondinetsesa futi nehurumende kuti wakazosiyirei mwana achidai. Saka rubatsiro rwandanga ndichikumbira kumhuri yeZimbabwe ndegokuda kuyamurwawo pamusoro pemwana iyeyu. Kana anenge aziva kune hama dzake anongondizivisawo, kana ane rubatsiro rwokukwanisa kubatsira mwana anongondizivisawo. Alright. Dedi, ndine mubvunzo pakuti pamunombotaurawo nemwana muchimutsiura semwana mudiki, anotiwo chii? Pandinotsiura mwana semwana mudiki anonditeerera achinditaurira kuti ndazvinzwa. Asi panguva doko ndichangopedza kutaura izvozvo ndikatomuudza kuti tora zvigubhu unoteka mvura, anotoenda obva atoenda zvachose. Saka ndaakutya kutuma mwana kubva pamba kuti ndoogona kumushayiwa. Alright. Zvine zuro ndanzwa muchiti makaenda kumapurisa. Kamakaenda nezuro ndikechi3, pamakaenda nezuro vakati chii? Ndakaenda kumapurisa nezuro vakanditaurira ivo kuti pari zvino hatisati tava neinformation yokuti mwana angawanikwa vabereki vake sei, asi vakandiudza kuti pane mupurisa anoita nezvevana vadiki paChatswebe. Saka vakanditi ndinokwanisa kuzomubata pafoni nhamba dzake, asi handina kukwanisa kumubata. Saka ndinotenda kuti pamwe kuda ndichazodzokerazve kechipiri, kana kuti ivo kana vachizvinzwa vanokwanisa kuzongondibatsirawo ndisati ndavabatawo kana vakakwanisa. Alright. Mwana ari kuenda kuchikoro agrade chii? Mwana ari kuenda kuchikoro ava grade 1. Ndini ndinomubhadharira. Akatanga ECD A akaenda ECD B kusvikira iye zvino ava grade 1. Alright. Dedi, tisingapedze nguva da kutoti mushedzere nhamba dzenyu. Vachada kubatsira Dedi vavabatsirewo nekuchengeta mwana. Mwana anodawo kuti mari yeschool fees, chikoro chinge chida kubhadharwa, even mbatya dzekupfeka. Mwana anodawo hembe dzekupfeka. Dedi, muri kuenda kubasa? Handisi kuenda kubasa. Basa rangu ndinoshanda ndiri panopamba, ndoshanda basa repanopamba. Handina kwandinotambira mari. Alright. Pakaita ada kukupai basa, munobvuma here kuenda kubasa? Pakaita anoda kundipa basa pari zvino handikwanisi kuti ndisumuke kuenda kubasa ndichisiya mwana uyu ari paanopamba, nokuti mai vaari kugara navo havasi vake. Saka ndinotogara nemwana iyeyu pese paanenge ari neni ndenge ndifanirwa kunge ndiripo. Alright. Ndokumbirawo musiye nhamba dzenyu, ende ndofunga kana uri kuteerera une mwoyo une tsitsi nerudo uchibva kune vanhu, ngatibatsirei Dedi vawane kuchengetedza mwana. Wakaona munhu wechirume ane mwoyo seuyuyu vashoma munyika muno meZimbabwe, vashoma vanhu vakaita saDedi vandigare navo. Hakuna zvakadaro. Vamwe vanotokoshesa doro, vanokoshesa zvemagirlfriend, but ivo vari kutaura kuti pane mwana ndo pandiri. Mukadzi uyu haana mwoyo, ari kukundwa nemunhu waakasiyira mwana, ende haasi biological son, haasi mwana wavo. Vari kuzama kumuchengeta nekumuriritira nepese pavagona napo. Ngatinzwewo mwoyo, tibatsire Dedi avava, kuvatumirawo mari, even chikafu. Ndinokumbira mushedzere nhamba. Ndinokutendai mhuri yeZimbabwe nekunge ndiri pamhepo ndichikuzivisaiwo chichemo changu chandinacho nematambudziko andiri kusangana nawo mukurarama pamusoro pemwana wandinogara naye. Nhamba dzangu dzefoni dzandinadzo, foni yangu yandinoshandisa i0781 443 485. Nhamba dzangu dzefoni dzandinoshandisa i0781 443 485. Alright. Nhamba idzi paEcocash dzinobuditsa zita rekuti chii? Nhamba idzi paEcocash dzinobuditsa zita rekuti Francis Majoni. Alright. Muri paWhatsApp? Handisi paWhatsApp. Alright. So mhuri yeZimbabwe, kuti tibatsirane naDedi, tinoziva kuti vanhu vazhinji vanenge vachitiona
pane vari muZimbabwe, vari kuNamibia, vari kuSouth Africa, vari kuIndia, UK. Munozobata inini kaundi paWhatsApp dzadhedhi ndichadzisa dzakanzi Francis Mujoni, handi ndizvo Majoni dzahatirari sezvandambotaura dzinhu dziri kwekutanga. Vaya vanozoda kutaura navo paWhatsApp, unotaura neni paWhatsApp, uchida kuvabatsira nemari, aiwa tumirai panhamba dzavo. Mhuri yeZimbabwe munguva ino takukurukura namai iwo Mai Trevor, takutongoti Mai Trevor naBaba Trevor. Mai Trevor makadii? Tofara hedu makadiwo. Tiripo. Muchinzwa Baba Trevor vachikuudzai nyaya iyi, pamakatanga kugarisana semurume nemukadzi, makaitora sei ende mwana muri kugara naye sei nemaproblems akunetsa izvezvi akamira sei? Ini hangu kugara panga pasina chakaipa nokuti inini nechimwana changu kutisikana icho changoti zvangosangana nokuti ivo vane mwana wavo ini ndine mwana wangu tisikana ichi. Saka hapana changa chakashata, asi kuti mashoko evanhu manje ndiwo akashata, hakufuririka. Nokuti kugara pose apa ndakauya asingaendi kuchikoro mwana akatanga chikoro ndatova pano grade 1 ECDA ECDB akazotanga kuenda kuchikoro ndatova pano. Makasvika nemakore mangani? Zvemakore angu handizivi, asi zvekuchikoro akazotoenda kuchikoro ndatova pano kuECD, akati ECDA ECDB ike zvino grade 1 ndava nayo. Ende vanhu vari kutaura mashoko akaipa mumuraini. Iye wacho namwana ndiye asingachachengeteki, nokuti ukamutuma kuti indandoteka mvura pasasi apa unotodai kuzva kumaraini, handipuwi chikafu, handidyi, ndanyimwa ndaswera nayo. Ukwata kumaraini? Oenda kumaraini. Pane one day raasina kutovata pano, akavata kwavati timaidhanga kumusoro, akati ndadzingwa namama. Ndatomutuma kuti ndandoteka mvura yako yekugeza. Ndai kumapurisa vambosungwa nokuti vanoshungurudza mwana, vanomunyima chikafu. Ndimaida kusungiswa? Alright. Vakanoripota muna kuuya muchisungwa? Aiwa, hapana akamboenda. Dzaingova nyaya, asi hapana wakazoenda kumapurisa kwacho. Alright. Mashoko amurida kusiyira kumhuri yeZimbabwe angave akaita sei? Ina hangu nongoti iye mwana kana asina kwatogwa nehama dzake, iye ndongokumbira hangu kuti aterere, asaterera zvekumaraini, nokuti izvezvi ndisu tiri kumuburira, handiti? Zvemakuhwa naiye mwana wacho ngaatererewo, kana atumwa kunzi indapo achinda achidzoka, kwete kuti ndinonyimwa. Pane munhu ungabva makuseni kundosvika zarivire pasina chambodya. Aiwa zviti. Handi munoona? Saka indo zvandinongoti hangu, alright, mwana hangu ina handingati abve pano, nokuti ini mwana ndakangowana adini ari pano. Ina handizvikwanisi zvokuti mwana abve pano, asi chanongokumbira ndechekuti iye mwana wacho ngachitererawo kuzosvika kana azowana hama dzake dzinodini, dzinomutora. Ndozvandinongochema hangu kuti izvo wakamutuma kuti chinda pamvurapo, dzimwe nambo womusha wototi pamwe pane kwaaenda, iye mwana ngachingotererawo. Nokuti zuro chako vakatobva kumapurisa nayo, hamushaiwo. Angaenda kupi? Aenda kwasekuru vamugadza, nokuzobva kwasekuru vamugadza nokuenda kwamama. Akati hazvinetsi, vabva vaenda naye kumapurisa, nokundoudzwa zvaakaudzwa nemapurisa. Akungobva pano pamba, wakamuti ndoda kukurova wototiza woinda, wakamuti tisara pano pagadheni unobva wotoenda kwaanoenda. Chero muri miwo. Muri yeZimbabwe nyaya mainzwa, tasvitsa kwamuri. Mama vari kuchema kuti aiwa mwana ndochengeta hangu, asi ndaachiteerera mangwana inozova problem hombe. Handi ndizvo mama? Nokuti kana akazoshakwa zvozonzi ndovaya mai, kana kuti awana hake hama dzake odi yake oenda kwahama dzake. Alright. Aiwa, tatenda mama, tatenda. Zviri sei Trevor? Zviripo. Uri sei upenyu? Uri right. Vari sei vamwe? Ari sei mashamwari ako? Varipo. Varipo. Unotamba bhora? Unogona? Alright. Trevor, kuti sei kuchikoro Trevor? Kuchikoro kuripo. Alright. Mama varipi? Mama ndizivi kwavari. Wakaudzwa nokuti ava havasi mama? Vari panapa? Mama ndaingotaurawo hangu, asi ndowadada chiti mama manguva. Dzimwe nguva uti mama unotani? Anongova nango, asi kana ndo panongotwa nongoti mama. Mama vakaendepi?
Nandiziva vakangondisiyawo vangangogamuchirwa nababa. Baba angu aenda anofudza mombe. Baba aenda kunofudza mombe anika ndonokubatawo kuti ndipa next door nokusunga nokutoinda nokunosiya chigaba chelo uku. Chigaba chelo chaive nei? Changa aisira huku akadzaka pekudziisa. Atsvaga pekudziisa hanika. Ivo baba achizodzoka achiona ndakagara pavhuranda. Alright. Iwo mama yewo takauya nawo nhasi panapa tikati ava ndo mama vako aunovaziva wakambovaona kuvaziva zvavakaita? Hauvazive? Alright. Kudhedhi vari pavavazive? Vari pano. Dhedhi vako chaivo? Handivazivi. Alright. Mashoko vari kuda kupa kuna mama wako iwawo kwavari ikoko urida kuvati chii vari kwavari ikoko? Ini ndokuda kuti vauye vanditore vanitora vanogara neni zvakanaka. Indonzi ofisa Chipangura, ndinosenzera under Chasese police station. Tiri mapurisa emarusevha. Isu tinoona zvemucommunity muno mumachiriga. Tiri pamatutu township ndo patiri. Francis akauya nenyaya yake akati ndatambura ofisi, mwana uyu ari wakuita musikanzwa, saka handizivi kuti ndoita sei. Ndikati aiwa chimboenda kuChatswedzi, umboenda kuvakuru vekuChatswedzi noti ndina vakuru mberi kwangu, unonzwa kuti ungaita sei nemwana uyu. Wakainda vakanotaurirana, asi Francis unoti ndakadanana nemukadzi uyu tikagara tese 3 days. Tagara 3 days mukadzi uyu wakangozobuda ndombva angosiya mwana. Kwai ndakagara naye mwana uya ane 5 months. Ndakagara naye ndichifungidzira kuti ari kudzoka dzikanezi. Akaenda futi kumapurisa akanonzi enda unogara naye, ndombva agara naye. Iye zvino mwana uyu watova grade 1 achigara naye achingomubhadharira mari yechikoro achigara nemwana iyeye. Upenyu manje hwakumuomera nekuti mwana uyu wakuitawo musikanzwa. Akati aiwa mwana uyu ndozowana afira mumigodhi matinochera mvura nemusikanzwa yaari kuita iyi, mwana uyu handichamugoni. Ndeita sei? Ndombva aenda kuChatswedzi, ndombva anotaura saizvozvo, vakati ndai munogara naye. Saka mai vacho haazivi kuti vari papi. Mwana uyu iye zvino wakura ari kudzungaira murume uyu nemwana uyu, anongogona kuti powewe ototiza oenda uko pasina kuti wakanganiswa kana kuita sei, kungofurirwa nezvimwe zveshamwari otonovata ikoko. Saka ati ndozomushaiwa hangu ndoita sei. Saka tati veZBC vambotibetsera kuti tingaita sei nemwana uyu kuti tiwane mai vake. Saka tinototenda kuti zvavauya kudai kuda tingavana vakamboshambadzirawo matimana enyika kuda tingabetserawo tiwanewo mai vemwana uyu, mwana uyu awane kuti ararame upenyu hwakanaka. Tinotenda. Indonzi Sabhukusemudzo, ndogara maHeadman Chiriga, maChief Serima. Ndikuda kutaura nenyaya yaFrancis Majoni. Wakasigwa, wakawana mukadzi akamusiyira mwana wanga abva naye mandiripo, akamusiyira ari mucheche. Saka mai vake nokutiza, mwana uya wakunesa pamba kuti tizive kuti vabereki vake tisi kuziva. Alright, Sabhuku. Mwana vaviri ava vachigara vese makaziviswa here kugara kwaita vaviri ava mukadzi waanga atora wacho uyu akazosiya mwana? Mukadzi uyu wakangouya kwemazuva anokwana 3. Iye mukadzi mana nokubva atotiza nokusiya chimwana. Saka vangogara vese mazuva amataura iwayo? Ndona kudera. Uri weZimbabwe, paipai panga pachinzi tiri kukumbirawo rubatsiro, hazvireve kuti rubatsiro rwemari. Unogona kunge unawo mushini wavari kuda dhiki panapa wavari kuda kubatsiridzika nemhuri kuti vakwanise kuchengeta mhuri nekuda kweland mumunda watiri uno. Teti manga muchida kubatsirwa nei kana vanhu vashaya mari vane midziyo yekuti vanokwanisa kukupai kuti mukwanise kurima?
amuchida kubatsirwa nei? Tarisiro yangu inine mararamiro andinoita ndiri muno muRusefu. Ndinorima, ndiri murimi anorima, lendi yangu ndiyoyi yandinorima, gardening, ndoita gardening. Alright. Mvura ndinayo Aiperera iripo pano, haiperi mvura imomo. Wakadzika mugodi iwo 9 meters. Uku kutodhirikira kunokuda kwokutadza kuvakirwa. alright. Saka ndinoshuvira kuti dai ndaita pambu, ndikaona pambu inotora mvura umu, ndobva ndawana sola yangu inotora zuva, ndakutotanga kutoita madiridziro angu ndichirima. Iye zvino ndiri kurima mupunga. Apa muda kuizei apa ndatoona makatochimbwa tembo. Apa ndakatorima, ndakatopedza. Makarima? Ndiri kunonzi kutsindikira. Handikwanisa kusvika zvakarima. Ayo, hamusati matombodyariwa. Nekuti apa ipreparation chete. Nekuti ndikosokumba watava kutopinda iwoyo. Ndenge ndichinotarisira kutoti chinenge chakatohamba. Chinenge chakatsva. Umu ndeji muneyo? Umu mune musaga mune mbeu. Mbeu idzi ndobva ndoshandisa kurima imo munomu. Kana mvura yangu nezvokutengesa zvangu zvakandikwanira segore rino mvura yakazara. Ndine mbeu zvandinadzo idzi. Mbeu idzi ndoshandisa kudzirima imo muno, gadheni imo muno. Mabatanata. Kana namai vandinawo vanoserenza chaizvo. Mama. Maibhulanzi zvikai pano mama. Aya mabatanata. Mama. Itsunga. Itsunga. Ndorima muriwo wose wamaona uya kugadheni yekumba uko. Ino ndiyo hombe yacho. Iriyo idomasi, matomatoes, majames. Majames. Ndorima namai baba. Aya ane supu yakawanda. Ane supu ende anochekera ganda racho riri rakakora. Akasike kuora. Awa macarrots. Akawanda. Macarrots. Aya akabve muda wezera. Ndogona kutongoita hafu. Mai ava ndo vandorima nava. Zvese zvatinoita pano. Tinenge tichibatsirana tiri vaviri. Pamwe totomboita makomba imo muno. Gore rapera takachera makomba. Nemapadza chaiwo. Asa mashandisa mombe. Apa ndakashandisa mombe kurima gore rino ndobva ndahara nemombe futi. Saka ndakavharira unyoro hwangu pasi ndamirira kutongodyara chibage. Munodyara chibage munani? Chibage ndinotodyara September. Chichitoita? Chicho chibage chinoita nokuti kunowanda mvura. Saka tikatononoka kudyara mvura inozowanda. Awa watermelon. Mavisi. Kwedu tomati mavisi. Vamwe vanoti mapfembe. Kwana murewa. Akawanda mavisa. Nanda mafuta. Mavisa. Saka zvese zvondotarisira September iyoyi. Akasiyana neaya. Akasiyana mbeu dzachona. Aya mabutternut. Aya andatanga kupa anonzi masquash. Mabutternut squash. Iri butternut. Rinonaka nderipa? Rinonaka nderi hombe rakatsvukira mukati. Iyi mishonga yandoshandisa. Mishonga wacho wandoshandisa ndakatongo mapotatoes unoita zvese, mapotatoes, madomasi, makebheji, murivo, bora. Saka inonzi totongoiti round about. Alright. Inorova zvemugadheni zvese. Alright. Saka tongoti round about nokuti inokwanisa kuuraya zvinhu zvese. Panguva imwe chete. Panguva 1. Mama munomaziva maziteza. Alright. Kama unoisa chibage mese. Bakuisa chibage nemupunga. Ndio matinodyara mupunga wechibhoyi muno unosvika pano apa. Mupunga wanda mvura. Unosvika muno muchiuno kunotowanda mvura. Saka kunoda mupunga. Unozokohwa rini? Tinokohwa March. Tanga March. Ndobva tenge takukohwa mupunga wakadai. Chibage tenge tatobvisa. Anomuona mashandisa chibage. Uri mafuti derere. Iro rakaungana apo mashanga acho. Alright. Iderere. Mamwe acho takatopinda. Munotengeserwa ndezvepamba izvi? Izvi zvinhu izvi tinoti kana tikazvirima zvikawanda pakauya munhu ane dhora. Tomupawo. Tomupawo dhora riya tonotenga sipo. Makutenga usipo. Kopa ndamboona zviyo ndozvamatipa. Zviyo munorima futi? Zviyo ndinorima zvakanyanyisa ndakazvirima kumusoro. Ndakatowana 12 tins. Saka dedi chamuri kunyanyoda kuti tibatsirane
chingave chii kuti munatorima zvekuti munozopedzera makutengeserawo nesu? Chinhu chikuru chandinoona ndechekuti ndikawana pambu yandaa ndichitaura iya, ndabva kupambu ndozoenda mumunda machona ndikawana fertilizer. Ndikaona D fertilizer iyai, ndobva ndawana AN top iyai, ndoziva kuti kurima kwangu kwese ndatopedza chii, ndatopedza masports. Kureva kuti chero imi muri kwamunenge muri ndokwanisa kutoti varume kuno kuchibage chawanda. Apo iri dhadha rinatsoita kai rinobata unyoro, iri dhaka rinobata unyoro. Pasi paro ipapa pandova panyora, panyoro. Ndiri munhu asina badza, asi pakanyoro, pakanyorwa unyoro hwatotangira. Ndatoona. Saka gejo rikauya richirima chibage tokwanisa kutodonedza. Makapashanda zvemazuva mangani panapa? Panapa pakashandiwa mazuva 2 chete. Mazuva 2 chete. Kushanda kwacho kwenga wako mabhinya. Kushanda totoita kuti tibate target. Mama unobata gejo. Basi. Muridzo. Mombe chinzi. Muridzo kutera ngombe. Zimbabwe atirara atukunoridza muridzo ndakutokundoona mama ubata gejo. Aiwa zvakanaka. Angamboridza chinzi. Angawaridze. Yara vai. Muri Zimbabwe inofunga mazvoonera munda wadhedhi watiri unoyu. Aiwa chakanaka ndachirumbidzwa. But vari kudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Help haisi kungori pachikafu chete, unogona kungovatengerawo pampu pamwe utori nayo kumba kwako usiri kushandisa. Wati dhedhi wobva wabata panhamba dzawo dziripo pascreen. Idzi mati zita ndiani pascreen? Zita ndinonzi Francis Majoni. Francis Majoni, wobva ngoti aiwa koma Francis Majoni, mutore pampu, mutore solar, tibatsirane neizvizvi. Mutora mwe maseeds futi nefertilizer. Notenda. Zvinotendwa muri yeZimbabwe. Ndidzi mashoko ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe. Mashoko ekupedzisira andingada kupa kumhuri yeZimbabwe ndinotenda nokuti kutaura kwangu kwandaita nekuteerera kwenyu ndinovimba kuti zvichandibatsira mukati mekurarama kwangu. Ndinokutendai mhuri yeZimbabwe, musara zvakanaka. Phone number dzangu 0781 443 485 0781 443 485. And also for those vari interested, vakatomboita farm manager, vachimanager pafarm, and zvese havana chavasingazive pafarm, even maprojects enguruve vanozvigona. So kana uri munhu wekuti uda kupatana naDaddy moita chinhu chimwe chete, aiwa Daddy is open for business. Ndakashandira Mr. Jonga kwemakore akawanda, anokwana kuita 8, ndio vangapupura nezvangu. Ndinoshanda paEconet. Alright. Masasa. Kumasasa. Alright. Muri yeZimbabwe chanandasirira ndechekuti toda kutenda kuna Mr. Jonga Komborerwai. Mwari ngave nemi pese pamuchange muri, ndivo vaita kuti tishanyire Daddy muzuva ranhasi, tichitenda futi iye musiki atifambisa tiri vatano. Much love.